Porostano bada mshongere. Shoko rangu rikangoti zvako zvese ukatanga zvakadi zvakanaka. Ndakazongopenda. Ndakapfurika ishe nomwe mukoma wangu akati. Ndakapfurika ishe nomwe mukoma wangu akati. Rega timbowedzera zvishoma. Rega timbowedzera zvishoma. Ndokubata kwandakaita mushonga. Ndokubata kwandakaita mushonga. Ndinobva South Africa. Hallelujah. Amen. Ruvara ramore. Amen. Ndamutuma kutaura ine. Amen. Hallelujah. Amen. Ndaida ngomusiya akati. Zvino ari kuramba achitaurisa. Ndoti zvisvike Mwari. Ndokuti zvisvike ishe ndabva kure. Kutsvaka zambuko. Hallelujah. Amen. Ruvara ramore. Amen. Wabvuma wapona kunani? Kunaka. Wabvuma wadodi? Watopona. Hallelujah. Amen. Zvakaitika ndezvekuti Zvakaitika ndezvekuti kuna mwana asisa mai vangu. Unoita zvemashura. Anoita zvemashura. Ndiye akanditemera akandipa mafuta. Ndiye akanditemera akandipa mafuta akandipa. Saka mafuta acho ndauya nawo Ngoma iye yawe kurira. Ngoma iye yawe kurira. Ngoma iye yawe kurira. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Muruwana mafuta. Amen. Muruwana. Amen. Ana kuchipa. Ana udi? Kuchipa. Hallelujah. Amen. Zvino chenza ati murume ndimubatsire nekuti atenda. Ndaona akatomoshandira vanhu zvakanaka. Ari mushandira vanhu kadi? Zvakanaka. Ruvaro kamora. Amen. Notenza abva atita vakazoenda kuti mushonga. Vakaenda kuchi? Mushonga. Hallelujah. Amen. Kana ndichimumanikidza ndamumanikidza. Kana ndamumanikidza nemomo nduzandadi. Baba ndakaenda kundopuwa mafuta aya. Corona ichitanga kudzikira bebe. Ishe ndakaenda kundopuwa mafuta aya corona ichida kunodzikira pa. Zvinhu zvakatanga kuchinja usikaparisa. Zvekusanaka. Ini ndakabva ndaita pfungwa mbiri kuti handichazivi kuti madhira atakaita namukoma. Ini ndakabva ndaita pfungwa mbiri kuti handichazivi kuti madhira atakaita namukoma ndori kukonzeresa here. Saka ndikati sezvo ndichiuya kuno rega ndichingoenda nezvose kuti. Ndikati sezvo ndichiuya kunoku ndichingoenda ndikati rega ndichienda nezvose. Usati zvakadi? Ndisati zvakasaro. Hallelujah. Handichataura zvakawanda. Vati murume ndimubatsire. Kumubatsira kwatoda kuita. Toda kugeza mushonga yese akashandisa. Ndobva ndamuratidza simba raMwari. Amen. Hallelujah. Amen. Ndoti rasta vataure tivaona chii. Ndachiti vaone zviri mubhodhoro iri. Hallelujah. Amen. Vaona chii rasta? Mune mazino. Naona mazino. Nezuma. Nezuma. Resa.
nereza. Haleluya. Unifara mama. Haleluya. Washaza mafuta mwili wako haujafamba. Nyaya iyoyo madzimai ekutanga vandakaparadzana nawo ndichizoita wechitu. vakataura kuti since pawatanga kuita izvi pane zviri kuitika asi ine handina kuzviisa mumusoro, saka ndava neuyu. mazuva ekutanga pane zvandaiona zviri raiti chebhuru chamataura pandau yechibhuru chamataura, asi kwechitu ndandangoenda ndichingo sekutaura kwamaita. saka Ndauti vanhu vavanzwa kana paita chebhuru anotidzwa chirichwa ndiramba zvinaunaka kubva pazvikandisa hasina bonde mumba hapasina chii rufaro vamwana bonde radi baba. Haleluya. No, aiwa vashoma vanodai varume vashoma vari saka denga rinofana muregerera. Denga rinofana muregerera. Murume mwe chete ngaapiwe mucheka wangu ndimusukidze mucheka wangu ya awa ndiri kuuya pano kwandisigadzerirai. Haleluya. Pane kamusikana kanobuda pane budisa zvarume vese ava iminedzi vanenge vasi aita basa rani ruvaro vamao mashiripichi akanaka asi akanaka uchipiwa nababa saka ndakupa mashiripichi emudenga. Haleluya. Ruvaro vamao varume hamuna kufara here marwadziwa here sepakutanga handiti ndiani umwe apiwa mushonga wokuisa motikari yake uya pano mwanangu upi koko kuBotswana kuchiita sei motikari vavanzi ndokuchengetedza motikari saka wakaisa kumushonga yo ndakangotengesa zvakadaro nemotikari yacho saka ndikati wakaromba ndoendaita sema saka ndikati wakaromba ndoenda tukuii ndinobvuma ishe wangu.